najesu anotipa simba, najesu anotipa simba. Rakachena ropa rajesu, harina kana chipomero, harina kana ruvara. Ndiro ropa rajesu, rakachena ropa rajesu, harina kana chipomero, harina kana ruvara. Ndiro ropa rajesu. Kana Jesu ari, atina chatingatye. Jesu ari, atina chatingatye. Vakundi nakupurisa, na Jesu anotipa simba, na Jesu anotipa simba. Handina kutengwa nezvinoora, sirivha kana goridhe ndakatengwa naMwari. Neropa raJesu handina kutengwa nezvinoora, sirivha kana goridhe ndakatengwa naMwari. Neropa raJesu munyama zvinokunda, neropa raJesu munyama zvinokunda, neropa vandongera nema zvinokunda, neropa mweya yemadzinza zvinokunda, neropa raJesu handina kutengwa nezvinoora, sirivha kana goridhe ndakatengwa naMwari. Neropa raJesu handina kutengwa nezvinoora, sirivha kana goridhe ndakatengwa naMwari. Neropa raJesu. Indinanzi Kimbadanga ndinofarira masongs aMai Mutinhimira. Saka inokunakidzira music yaMai Mutinhimira, taona muchirova zvine simba. Saka mune imwe yamunoziva here yamugona kumboti dambura naye sister? Yandakabata ndiyo iyo. Alright, asi dzimwe dzaimongodziwa dzichinakidza. Alright, aiwa tinokutendai. Munodzidza kunonzi kuchii? Sinodzidza pachikoro chinonzi St. Cleveland Primary School, ndiri grade 5. Mudzidzisi wangu anonzi Mutinhimira. Alright, ko imi sister makabereka maoko? Munodzidza kunonzi kuchii? Hamuchazivi chikoro chenyu? Mune makore mangani? 8. Saka matuchembera zvimi. Aiwa tinokutendai handiti? Tinokutendai. Saka muda kuti chii kuna Mai Mutinhimira nevatsigiri vavo? Tongowashuvira kuti arambe achipuhwa njere naMwari dzekuti arambe achimba dzimwe nziyo dzinotinakidza. Aiwa totenda, rambai makadaro. Ko kuvatsigiri vavo muda kuti chii? Tirambe tichikurudzirawo Mai Mutinhimira kuti arambe achitipawo zvinotapira. Aiwa tinotenda. Kuno kunonzi kumhondora handiti? Kumhondorongezi. Alright, imhondorongezi kunoku. Aiwa tinotenda. Tinotendai. Kumafindifindi. Aiwa, kumafindifindi ya.